Josiah man. Boss, what me say? Josiah. Josiah, what do you remember? We still be Mad Mind. I got two out there. Yeah. But Josiah. Vanhu vari kuvaiti zvinhu zvanzi zvinhu zvaunotaura zvinhu zvisisike. Chemo chakatoswara muparamendi tanabhogwa vachitonzwisisa language yapanga inoda uona saka totozviunderstanda kuti kune vamwe vasikatozvinzwisisi but zvinenge zvitori nemeaning wase but imise muchitaura zvinhu zvisinganzwisisika vanhu venhoda macheat codes macheat codes screenshot gunshot sema weze nyachaka kuraimira azizvaitwa nasoja lavo manamba handizi ndeskiri yacho futi zviriko but machitikozi acho munoadzidzire anodzidzirwe ndokudhako vanenge kaiti anongouya nokuita kusenderwa anzi chifurumbwi kumesha furumbwi vari kupfuurira svika mesina vatamete sina zangu ini chanabata papanzi kupfuurira kusvika mesina kupfuurira munhu anenge kuita kunhu kwake unhu wake anenge atopfuuriraanenge akurasika svika paroundabout isi zvekuzoti kumesina zvinonyanya kutoti arikutonyanya kupfuurira but chii chinoita kuti mutaura zvinhu zvisinganzwisiki chinhu chacho ndozvachirere ndozvachiri chine chidangovhekisa anamhama nanagugu kuti chii vasazive zvikuitika vaisekasikiri kacho but manje makataura singanzwisika unozoridhaka kuti iwe wakarohwa nacho zvinosiyana manje nevanhu vacho manje zvinozosiyana because pangi kuti uchida kuita se nochida kurugura uona ubva wazogurwa manje kunorira ubva wazozimira kurugura kuita sei wakubvunzwa futi kuti kurugura kuita sei but karugudhanzi kasonga kangoimbwawo vanhu vambongotanga kuti chii rugurugu kaimbwa nani kakaimbwa nafuture farm alright saka rugudhanzi saka kana muchirugurugu manje mune magwedza kuti chi semageto idzi rugurugu pamwe nokuchida kurugura kabhepi kako pamwe nokuchida kurugura inochi craft rako rugurugu kutsotsa kuita zvinhu shortcut kutsotsa kuita zvinhu shortcut ndaifunga kuti pari kunzi kurugura munhu akatadza kuti kuriga zvinobuda kuti uona manje mawedzi Nhoda anoshanda pese inongomecha ndokanomecha pfurumbi manje but sei zvinzanzi munhu kana chananzanza ndiri kuonera shoti rakati ndiri kuonera pane paitambwa sinuka iri chichine chiitika rimwe mutsorero rimwe asinongosiri wodi hanzi vanhu Nhoda manje ka hanzi vazhinji vacho vakutozvita vanoshupera vanorapa ndazomwaitazanzi ndine zvinhu zvandakaona ari serious vanenge vakuona zvinhu zvisirizo vakusvita n'anga vakusvita maprofita the same time ndokupfuurira kwacho kwatinda kutaura iwe tambobvunza because unokwa kuona zvinhu zvisiko saka language kana ichitaura navanhu vakawanda tomboti out of 100 ichitaura navanhu 60 chikoro chinozodzidzwa kupi kumanguvayi masikati amatonana saka ilanguage kuti seiitongera zvaro navanhu vano wesini vacho zvinodzidzwa here hazvidzidzwi but kuklika kwebrain nekutakwa atingoona mukatakwa nemvura sekuri notowirirana ka but manje aya wakakudora kuna izvo doro harina mawedzera renyu kuwantu kudaro harina manje vanenge vari pasession manieruka Josiah why vanhu vakawanda vari kurwa nechinhu chache varozopedzisira vakupenga zvombofamba sei vamwe vacho vakupedzisira vakuvhurika wana vanenge vakumesina masina kona futi unozongorasirirwa mhepo futi kanguvayo yokatazvidzora wega waiziva watazvidzora wega vaunopfuurira zveshono vaunosvika kumesina zveshoko dubai haanimbo kunyebera saka iwe unombopfuurira here iwe unombopfuurira kanchanasokubata kwandoita manje kana ndadhakwa manje ndopandotenga kuimba nekunyora music yangu waiziva but iwe unowana zvekuita unofanira kutsvaga zvekuita sezvoti kana wadhakwa nesini wakushaya zvekuita unokeepa busy unofanira
ngori base but you unosimbisa here kupfuurira kupfuurira nokusimbisa kupfuurira ndine different type yekupfuurira kwandosimbisa iwe unosimbisa kupfuurira kupi kupfuurira kwekuti uchitopfuurira uchitoita graft rako uchitotsvaka mari yako uchitoita zvokuita but too much of anything is bad saka kupfuurira hakudiwe infact kwati kusimbisa kupfuurira kwekutsvaka aiwa ikoko ndoko wandokuramba apa diko handiti iabuse ka saka abuse kunyanya steka that means kuti yo kusimbisa kupfuurira ndo pakanoibhoyi rakasindikaika manje kuona kuti unopera mari yese unofanira kuti hazviko unoti hazvike kwakuti zviriko hazviriko because zvine zvitoitika zvine zvitoitika fact yaifana kunzvengwaifana kunzvengeka because zvitoriko saka manje zvafana kuti hazvibvisike mwana hapana kwekubvisa ndoda mudiro wacho wariri kuitwa because vanhu vanenge vasina zvekuita radira vasina zvekuita saka angobva kusouth africa samura angoshaya zvekuita akachetika akutoenda kumapisirani zvatanga zviwanhu but zvapublic kana vanhu true sakapedza chirwere saka pedhei unorova makuseni maskati manhere unozvifambisa sei pedhei ani ndikaona zvangu gremu padhei ndendabho unyatsodhakwa zviripo gremu ndendabho gremu ari kudhura kuita 8 but ona iyo parikuti kuti iwoona saka sei uchibva ufunga zvidiki kubva gumere ipapo iwo saka sei richizoramba chizokuendesa kuti mavharis tidiki because vanhu vacho kuti mosha vanopara saka vanenge vanopara infact tikati vanhu vacho takukanganisa kutaura vanhu vanogara vaine unhu hwavo wekuba vanozoindauja umwe amplify kuti vadhakwa handiti but still ndozinovapa pleasure doro racho rinota sei rakachipa kudaro infact sei richidhura kudaro but richiparisa zvimwe zvimoto zvakanyanya expensive shit kari dangerous but kanoda expensive style manje bozi kati munhu ndoechi akanodhangana chakati choshoka anotonga ngotyiwa anotonga nokubva ngobudisa banga ikazvo chii chinoitika pane marekodzi ekuti pane munhu ambodanzwa rinoitisa vicious rinoitisa zvese ndopanada kubvunza zvinotyisa rinotyisa harisi kutokurudzirwa asi isi kutokurudzira kuti garirwe zvino chete ko panyaya dzekurara apa panyaya dzekurara apa zvinofamba sei apa sekusarara panyaya dzekurara takatombotingisa mapiro but takazoona kuti haungapikisana namwari aiziya mwari chete ndiasikarari aiziya saka ukazoita kauda kuzvitanzi kamupimbinduka ngekuti inini handirare pfuurira but inenge siri nyaya yekuti iwaurareka but zvinonzi hanzi chinhu chiya chikakurovaka aiwa unongosinodhakwa naro unongozorurova waiziya ukanyatsorirova haunorara norara unonatsosvika paextend yekuti hai zvine zvitadamborara kutsomwa kune kwaenda kupi manje kutsomwa mawedzi vaiziya ndopanovhiringika vanhu mawedzi ndikati mawedzi vezvisai ila nditsomwe ndopepepa ndikati ndiritsomani nditsomwe zvangu zoti wezoti wakasiya nevamwe ndikatosiyana totally different haunazi kuti ndotsomwa nditsomwe kana uchibhozi ndonongeka kutsomwa ndokudhakwa kwacho aiwa remember energy drink angofanana energy drink energy panarao kana kutamba ndini handiti ndatotanga hatinongori fresh otanga kuzoputa waaddicts nadzo unongori fresh pacho handiti unenge nekashumbi kuda ngoindauja uchiti ndokwanisa kuzistopa whatever but kakuda kuindauja unenge uchiona mapictures mazvine zvichiitwa nevamwe maustilications acho aya ndo anonakisa saka iwe uchiti kana uchiti haudi kutsomwa ozoti uwesta mari kutomwa bhia ndopatinoita kutotambisa mari manje papotoenda kutotambisa mari hapana kutechenda hapana watechenda hapana zvatsaa muno watona munhu angaitenga crate mabhia mari inclusion tukatomutombomira kuregera $2 grams nepengo pengo ndoipiyo pengo ndokashort budget ke3 kanada munhu 1 bhanzi kana muri 2 akaiti saka tikaneso unenge utoninyume papo pengo bwezi vakutorwa zicloudini siri boga torwa rinonzi zicloudini
Yeah, it's one bag hit. One bag hit. It's one bag hit ndoripi futi. Nongwa utasepa pa one bag hit. It's bag hit. Loti ukwaise boiling point loti kana bubble linongona kutsimuka. Kana risina kusimba risiri super. Patuda tuma Aston Martin. Pap. Alright. Kwandachi automatic. Aston Martin. Is terrible. Is terrible. Asi vanhu vakarigadzira kwa Wedzera kwanotingisa chitichi. Vari kubati vairi. Saka real language teacher alida umona mapiuzha akabuda kudhara kwangu nemapiuzha kukapinda masubaru ino kune maAuston Martin. Auston Martin itori pademand because hanzi ndorora kutopinza mari mukambani munyika mazuva ano because iri $50. But anogadzira magwinya aita mari. Ndo mabusiness akutoitwa zvamamai. But still right. Ndambobvunza because ndambobvunza because Josiah ndo easy kunyatsonitaurira. Vamwe vanhu vachanetsa kuti vanitaure most story. Saka temwe ko ningini unotenga bebe sei ausungwe mapurisi. Akuna titongodisguise. Zvinhu zvisingatodiwe munyika but totongodisguise because but you know what was just next coming 10 years no should have seen atitoda kururuwa because takuona hanzi vana gogo vari kuti zvinouraya ana mama vari kuti zvinopenisa asi takazongodiscover kuti kana sadza rinouraya noziva kufa kunouya saka tongoramba chiruwa. I think maybe ndona kuenderana vanhu vakawanda kuti munhu wese akaita zvemadrugs akatanga achiti akazvipa free period kuti apa dangoro vanozosiya asingazivi kuti zvichanetsa kuita sei kurusha haminazonzwisa saka iwewe sezvo ati uri chifocus chacho unoona kusiya kungori easy ambend rako iroro aiyo asitosiya because kuna amwe ana mukoma kuona atikatorova tutoti ana mukoma vasiye because kuna vamwe ana mukoma vari kurodza vana nemabhaubhu kuona actually kuti mwana wake tora zvake unotenga chibhaubhu kwawedzera ure vanhu anomutori vanhu vese vano vakazi ngompa nezvitoro zvihombe kudai so anomhanya marathon 55 rounds murume mukuru ane ndebvu saka ukuona manje isinira vana vadiki but iri kuzongohakirwa high school guys same age boys kunge matembo but still kana wabva kuhigh school hapasina izvo because ungati wane 40s wane 50 chakuti kumhanza nekabhaubhu nechichi azvibude because zvinogona kunge zvichona zvakanyanya zvazvo but ndikushamisa uchitoti for life for life hatiutorida tikatopromiswa mamwe masaga kadai nevakomane venhende asi zvine mazama adada Gweja pira hanzi kana shiri kune zvishiri zvikuchema zvakatopindira muZimbabwe zvingodedzera kuti buwe zvikuda buwe vazoona notsenga zvishiri izvozvi saka tikambobva tikaregera ukaona kana shiri chaichaiyo kudedzera kuti idura buwe. Aiwa Josiah tatiri pa $8 saka $8 porowasini pasina kana Dreamouth Tenement inenge yakudiwa tikutaura zvinhu iri nesaka ukuona tatenda kuti uda kana 15 kana wahai watinenge wada chiwa hai ndahai ndinda kuda kuimba ndinda mari kuenda kustudio ndinda mari kuenda kustudio ndakuda mari something nice upenyu unoona zvinhu zvaunenge uchida zvimoko nabasa nazo zvimoko manje ukuona manje takuda tosiyana nezvimoko zvemapengo ukuona manje zvimapengo ndozvenhoda zvimanhoda zvinonzi zvimatsombori hanzi kungotokonyora kana une pengo yako nongosvisvina kopengo nechimoko ndoda chii pengo nechimoko anoda zvangu chimoko kulindira yatsozazvatana Josiah hanzi zimoko andichada zvimapengo zvafanira kuri kuhwawa handiti mwana anoti bhebhi rako ndinomasese saka uye ati andichada pabhebhi ranwa mapines ndada bhebhi ranwa magrimu rinodya matombo nodya nombo
Vetumapengo unomuona anenge achingotwe nonzi cation care. Tubaga yese chigaya manje kuti pazvikanyatsobhalansa futi sizura mama kwandiri kuti kana pasingararo ko bed man bozbebi musikana kana anoenda kutosvikanganiwa anda kuzira chigezageza kumasataris chichichichi avanenge angori mu1 base ana Josiah 44 vachiuya anenge achichinjani saka manje babo ndo pamwe mane chidenderedzwa chiri varigara kuna bob na screw vana vacho saka vanetse kutemira 2 minutes aziya tatangotisuda vari straight manje vari straight wambofa wakaona nelanguage yako vari ndopavaronakirwa manje gaya kuda kuzwa vari vaidesa nyaya dzacho vanenge vachi anoda kutaurira kuti mwana ndokuda aribvadzwa pariri boya hamene zvatangozviziva unobata chete hamuzombourana akaziva kuti unobata hamuzombourana ndoda tikatowirirana tikana kana I think ashurirana ari kunyembera bhosi kana ari kunyembera chimbomudaidza parima anenge achikutya parima ano haabvuri parima chincheche mastraitka anochinyatsochiisa kusaidi zverima zvekuti ukangomudaidza parima chimbozvitrashochiro aiwa even ingotienda pampawe woenda pamba wasvika padhozini panapa patenement panapa handipane light rokarapa ubva umira pakona mutu yakunobhebi kuti ungofamba naye kuti ungodana naye kuseri tichiona rima anobva atya kune anotyira kuti unoda kumutora zvilavha nebefos love ya anenge akutotyira kuti rugurugu yongoitaura kuti ndende nechimunhu chenge kurugurugu azviite kasubstance kaika chimwe chinhu chikuitika kari associated nechini nezvinoita involva kumerera hafu chaicho saka Nhoda kana anaMhamha kutosiya vakakiya kana mafiriji nemanigirimi because vapfana vacho vari kungoti vakapinda vari kuba kana mvura yekumwa chaichai vari kungotora hanzi kuflyisa frequent flyer umbongoona kuti hanzi ndatingogara tari flyer atomapisirana saka kuona manje hanzi maramba dombo kune vamwe vane maramba doro saka izvi kuna vapana vane maramba dombo kusiyana kwegeneration magate edombo anonzi machi kuwanda munoti magate magate edombo kuti rakawanda sei hakuna shift magate zvezvaimbwa hakuna zeze ndopfurumbu vanenge vakupfurira vanazinga vangonzwawo vapfuura neparero but aiwo akatopenga kuti pane mwana kana kuti chinanenge naye yacho hazvibudi hanzi vanogona kusuka tumapoto toti asi kusuka kana tiro yakadyiira kana kuwachepi yakagona asi kukoshesa kusuka nengeano mahwani kunzwa saka ukaona wakudaro unenge wakupfuurira ukaona wakukoshesa kusuka pekuti zvinhu zvacho expensive ko pasina kana akadhiri kekuita unozotenga sei manje audiwa akwaya unokakwepa sei kasinikaka ndo pane pakurwa inonzi rugurugu kayatachitaura aona manje ndandichitaura zvezvoti saka hanzi kune konde wedhira kudhara kandi hanzi konde unoisiya konde ndo rugurugu yakangoupdatwa chii batanidza dhura tekananga tush vaiziya kana usina bhegi manje konde inonetsa because unongosingagona kupisa unongosingagona kubika unongosingagona kuzvipisira saka unoflyisa unorova half it vamwe vese varova mahiti akakwana but izvo zvine basa ika handiti munhu iye achada kudhakwa yada difference from sober nekudhakwa saka naangogena kudhakwa hazvine testmeter zvine testmeter because pakutsvaka testmeterasvika pekupedzisira iziya hatizongododhakwa zvezvo titatamisa mari because mari yese kanetsa vasine zvakutaura izvozvo tamawana tishinga
ndototya vanhu vakanda vanototya kuti utopinda kana madhini mabhozi kazvo unzi hare kuda unogona kupinda uchisekerera vanhu vanoziva sei ndo zvavafunga utopinda mudhini mangu akatasa dvd pamari chete iri mboche sa kwakutonhora shamwari yabo mama wani